Tiri kunzwa. Pamusoroi mutungamiriri hwese hwechichena, pamusoroi mhuri yeVaGavhudza, pamusokane, pamusoroi kansela, tina kansela vari pano, vamangu amanja vachingonzi kansela Piri, ndokusawo kusvike kuno kansela Piri. Pamusoroi netball, tichironga manetball, ndozvinhu zvatakafunga kuti taona kungurukira nemamiriro akaita upenyu, vanhu vane pekutandarira, at the same time miviri yedu ichiginya. Handiti ndizvo? Sport inobatanidza vanhu vese across sport. Ndochega chinosanganisa vanhu neumwe kuti uriwe bato ripi. Handiti ndizvo? Ngatirambei tine mweya woyo kumasports ikoko, nyangwe mukugarisana tiri vavakidzani, ngativei nemweya woyo kuti vanhu tese tiri vanhu vaMwari, takasikwa naMwari. Ndinoda kutenda munhu wese. Chekutanga, shoko iri rakasvika nakansela Piri, ndiye mudzimai. Kanguva dzavo zhinji vanotora vanesi madzimai, ndobva vanitangira kuziva dambudziko. Asi dambudziko iri ndondiwani, dambudziko rakasvika musi wa21 kuti ukazouya musi wa7 July ukadarikidzwa ukaenda kuHarare. Saka ndinoda kutenda zvikuru kansela Fatima Piri, vasangana nedambudziko, vakasvira nevamwe madzimai vakandizivisavo nezvedambudziko. Ndinoda kutenda zvakare Sister Laika Piri, ndokuona chero nenondo inongova Piri, Sister Laika netimu yavo, basa ravakaita kubva pandakanyora tsamba. Tsamba yayakatenderera zviri, takainyora tikaipa kuna Sister Laika kuti ongororai kana pane zvinoda kubatsira. Vakaongorora, vakaona mai vemwana, vakabva inenge yakanaka. Tsamba tikaitenderedza, vana Sister Laika nevamwe vakafamba muwadhi vachikumbiravo rubatsiro, ane paanapo achipa rubatsiro. Tikazosvika pakuti mari yatakawana yanga yaita 65 years 12,000 mabhondi. Tikazoenda naSister Laika napo tichitunga, tikandoona vamubisi, vamubisiwo vakatiwedzera ne$100. Chandisina kuziva ndechekuti EcoCash kwakapinda zvakadii. Takaisa nhamba dzamai kuti vanobatsira. Ndoda zvakare kutenda munhu wese, ungava wemuwadhi 3 asiri wemuwadhi 2, akaisa rubatsiro kusvikira takwanisa kuti mutupo waMorgan usvike pano. Saka ndisingakupedzerei nguva, zvandinokumbirawo kuti vakomana vese chitofu chabuda muchakawanda, tisetere pedu, tichinjane, tikabatsirana basa rinoreruka. Tichidazve zvakare kutenda vakomana vese vari kubatsira pabasa. Jira unokweva, kuti kwa unoda jira unokweva. Handina zvakawanda, asi ndinoda kuti ndichingomentiona rubatsiro rwatapiwa navamwe. Ndichidavo kutenda, ndazozwa kuti ndo vakazouya nerubatsiro pamadzimai. Shuwa zvazvichatiomerawo, tichingokurudzirana kuti kana dambudziko raitika munhu, hatirege nguva kubatsirana. Mangwana zviri kwako, mangwana zviri kwangu. Uyu Morgan wazikura uyu, murayiro waMwari, tose takamira takadai, mangwana tinenge takavata sekurasika kwataita munhu. Saka ndichangokumbirawo kansela Piri, wadhi yedu neyavo tinobatsirana pazvinhu zvese zvatinoita. Ndinenge ndisinaita chinhu chakanaka kana kutabva vasinavo kutaura pano, nokuti vakapuleya role yakakosha tikwanise kuwa munhu. Kuhama neshamwari, wega teve tine ritariro murayiro waMwari, isu tichatevera zvamaita mese. Hazvirege kuitirwa mhuri. pagavhoza chete seward 2 ne3. Kana pangwechamira hatibetseranei. Izvozvo zvamaishandisa matraka hatirambe chira izvozvo, nokuti nhamo dzinouya tisina kugadzirira, dzouya usina kana pekubata kana pekutangira mumba. Asi tikaita mudeme mudeme, basa rinoreruka. Nemashoko iwawo, ndipasira kanzura Phiri neward 3 vatipewo.